Ketina Masomera is decided to bring information yekuti Kamchacha akaromba kuEpworth ukuwo pane rumor yekuti maitete vari kuti Madam Boss vakazofonera vakagadzirira chiflyer chekuti vari kudiwa kurooftop kumaBET Awards. All come back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Nyaya dzacho dzakawanda mumastreets muri kubvira asi regai tingokupai ukuwo tisati takanga mamaika atemberesisi vaMadam Boss vaflyer out of the country vaendawo kumafuro Manyoro. Taona family yese iri kuairport pamwe chete nasekuru Gudo vachibhabhaisana. So back to our story. Ketina Anania anyora akati, do you know kuti Chachilo akaenda kuEpworth, akaenda kuna Mbuya Ng'anga and sold her piece ikoko for fame. When she arrived there, akaisa vanhu avo mumbiya. Madam Boss achida fame and marriage. Since varivo very famous uye her marriage is working. Number 2, akaisa Ketima Masomera, akaisa Loveness, Lorraine Guyo, Jackie Ngarande, Joey Kadzino, Memory Maketeni, Mimi wechikwereti naRoni wemota ndo vanhu vakaisiwa mumbiya ava. So aiita izvi, paaita izvi vakanocherera mbiya pasi and yakazonofukunurwa pavanhu vari pamusoro apo. One wacho paid a lot of money kune munhu akaenda naye kune munhu akaenda naye kuti varatidzwe mbuya ava. Chichiona chinomborova rova. Ndosaka uchiona asingarare munhu uyu haana peace. Gilbert ndiye ari kuburitsa nyaya yake because akutsvaga kuti azonzi noise yaya kunyanya, so I left. So Gilbert wants out, saka ndosaka achikonzeresa commotion iyi kuti agozoti papanyanyisa noise ndosaka ndakamusiya. So he's actually looking for a way out nekuita come up with all these stories. So far she doesn't have mota yekufambisa and ane stress ya Gilbert. That's why you see a posting achizvipindura. Gilbert is playing smart cause ari kutaimira mari dziri kuiswa kuaccount yake. Zvikapera tichauya ipo pano tigozotaura nezvazvo. Ask me. Now she is on live all the times because of pressure. Gilbert haachada mirai ndikupei V11 ese. So iyi ndo message iri kubva kuna Ketina achiti ane V11 ekuti Gilbert haachada. Musakanga mweka kuti mondoro yenyika Tatelicious musikana kumana tete budi sekuru uncle anti venyika vakataura ivo vakati Gilbert haachada ende musakanga mweka kuti vanowanzova information yemukati. So Gilbert is trying to come up with all these nyayas kuti vagogona kurambana. Asika vaka creator the Shumba Diaries soon after tarelisa information yekuti Tatelicious what Gilbert haachadi mudzimai. But paShumba Diaries apa mostly Maititi is on the vocal side. She's the one ari administer page achimhanya information. So you sometimes pane audio yakabuda, it was actually their phone call per live. Maititi vachibvunza kuti tichiri tese here naidedi and Gilbert aibvunza kuti ndiani uyu, as if he did not have Maititi's number. So vamwe vanoti idrama ka rekuti Shumba Diaries yacho inakidze, asi ndizvo here kana kuti pane zviri kuitika. Asika isusu tinofarira futi C section. Okay, so comment section yauya ikati iwe Ketina usataure zvembiya, imi wani mune ngozi yekwaMasomera musati maripa vanganiko vangakuisa mumbiya. Chii chauinacho kunze kweidzo tambo dzawakatombotidhonzera palive. Umwewo ndokuya ndokuti hazvishamisire zvekuisa vanhu mumbiya, ini ndakatongotengesa zvese neZimbabwe yacho. Ndosaka muchiona chinyika chedu chakadhakwa. Mutsvene wacho ndiani? Muregei musikana. Munoziva nyaya yako ikaramba yangova yemunhu wani chete haizonakidzi, inoita kakubohwa chero iri yechokwadi. Makambozvionawo here iwewe Ketina hauchina dzimwe nyaya here kubva iro gore rawakasonesa chijuzi icho chiya chemaline musikana ari kuchikurubhi? Hauneti here? Content yacho zvayakupa wani mari yakawanda ukavakaimba hazvisati zvakwana, asi waakutsvaka mari yematiles here. Mumbiya imomo ndo nzvimbo yako iwe Ketina. Usati nyaudza haubudimo, uchachema maningi, uchaneta uri Dzobhurandi.
uka iwewe wakazviona sei kuti haasi kurara? Iwe wani unoswerera kuita malife everyday ko ari kukurisa vana ndiani naiketina? Nekuti everyday hapana zuva remahara uchingokumbira masters uchititambira nekutamba kwacho haugoni. Ndosaka usingagoni kugeza uye une zvingaka iwe nyaya yacho imi kana vanhu vanotuka vedu pasi section apa. Iwe une shavi here rekungoda kutaura nezveumwe munhu. Live your own life, uite zvatata, usiyane nezvakawanda. Iwe une mascandals one kundiani anotevera nyaya dzako. Saka tochiita sei nazvo? Garai muhari imomo, isu seCat family titoriko ende ndo nzvimbo yedu imomo. Zvine basa reiko tanoita nenyaya dzisiri dzako. Uri kutotadza kuenda mberi uchiita zvelife yakamuchacha, wakubohwa pafeya. So ndo zviri kutaurwa nevanhu vekucomment section. Asi tisati tabuda karegai titaurewo vabva kumatebelelindi vataura kavakati hei emhlaveni ziyauya ngempela asi ane zvivindi. Ungaisawo Ketile muhari here shuwa uchifunga kuti unobudirira? Hondo yacho ndeyaHitler haiperi zvekudaro. Saka ndo zviri kutaurwa nevanhu vakati imi makangofanana, imi makabudira kuMozambique kwaTamangai muchitsvaka n'anga bheta iye akaenda kuEpworth padhuze, asi yenyu n'anga yakakonewa kubvisa ngozi yekwaMasomera. Saka ndo zviri mumastreets izvi, vanhu vari kupopota zvikuru. Uko Mafanza Madam Boss auya achidefenda Madam Boss vakati paflyer ravo pakanga pangori wrong date. Vanhu vagooglisha ivo Cat family vakatsvaka kuona kuti maBET Awards ari kuitwa kupi rini sei. So the only difference was Madam Boss vakaposta flyer ravo rakanzi she has been invited kumaBET Awards musi wa29 kurooftop. Then ndobva paratidza kuti the BET Awards are going to take place on the 30th. Saka vari kungoti madifferences edate iwayo ari kukonzereswa nekuti Madam Boss vari kungozvifonera she was not invited but she actually invited herself. She is lying. Saka ndo nyaya dzacho dziri kungoitika. Madam Boss vazombobuda vachitaura naJackie Ngarande vachitaura kuti hei zviri kunze uku tinongovengwa asi kuti tiri kuvengerwei chaizvo chii chiri kuitika. Zvinzwirei vachitaura naJackie Ngarande. Chengetedza and God is so faithful zvokuti ndinochengetedzana naMwari. Unoziva pane zvimwe zvinhu zvaunoziva iwewo Jackie zvatinorwa kumashure uku, zvaunoziva zvatinorwa but Mwari pasi pano ndo pane vanhu soko. Mwari anochengetedza. Ini ndangu handibatike zvokudaro, handibatike. People have tried. Have tried. Background guys zvamusingazive zvokuti dai ndandirini ndinoya nezvinhu paindaneti apa Jackie, dai ndauya nezvinhu paindaneti. iPhone yangu yandakabata yakaita sei ine guys kana vichasoda content chaiyo yedrama I think togona kuloka gore nerese if they want. Mangozvinzwira asi tisati tavhara makorokotoka kuna Madam Boss for representing Zimbabwe social star inoichiko social media star. Yes, kumaawards ikokoko. Guys, izvi zvinovengwa nemuroi izvi. Regai vataure kuti chokwadi mhepo dzacho kana dzasumuka asika kana Mwari vati unoenda mberi mwanangu hakuna zvinokona.